Amekinai. Anopenga ko. Anonetsa. Tatichiti taona kamera meni munyowa. Ndio Bin Laden. Sisi wakapa umusharini. Usado kunyebe. Kudara ndokwa 2009. Kupi wagara kupi? Wada kuti nyebera manje. Laden. Wada kuti nyebera kana pakasona aramba. 2009 gorere nzara. Anza musinaji? Over 2009. Wakuita unge King Alfred wofutiwe. Adapanzira 10 years pamakore akatanga kuridza. Asa kangari kampana. Asa kangari kampana. Was from 99 anombobvera tsika kusvika 2009 pamwe uri mufako usati wahama wakazoti hama yavo 2009 10 years later uri kubharuka asirizvo ndanyepa apo wakabudikira aiwa hatikambotadza kuziva vanhu vemaraini tokuudza vanhu vese vakauya pambapa nevakafa pamanyarwadza mai vavota pandakapedza masisi pepe wendizivewo sekuri wini aplasi kana uya kunyaradza unongodzokera kuwabva haungausina kuuya nosa kuya mutaundi kana uya kumariro mutaundi wakauya sei aiwa 2009 wakasvika sei kumbari wakafamba sei kubva mufakosi kubva 1999 pawakasvika muno mbari kana mufakosi wacho wakakwire chii wada kunyeba sha 1999 kwangu sina mabhazi kwangu ane makondo api mufakosi kwaenda bunga wapambara iwe sekorotwa kwaenda bunga bongeraenda kumfakosi but ndezvekuti iwo hazviroti ndokuriziva isi ndoro wakakwira kapa wakauya wakauya ukaenda kumufakosi ukadzokera kurutsa hatisikura simfana jonzi iwo unambogara mufakosi wagara munani munarize taura 5 mastreets aunoziva mufakosi 5 mastreets aunoziva mufakosi anozikanwa nevanhu vese mumbai mondoro namurira nyenzi murira nyenzi amurira nyenzi unozikanwa neona uri mukombi kamurira nyenzi kuchikwanja nekuna kumagandanga muna cheni saka matsotsi ekumufakosi unoaziva saka una kugara mufakosi kwembari unaziva komarasta embari unaziva marasta akawandisa kupfuura vanhu but iwe uchiri nechibhambika unoziva uchiri nekachibhambika unako so chikaranga chikaranga hachibude mukaranga ndomakaranga chiyacho chimwe chacho chimasvingo chichiri mauri so but achidiwo zvekuti unongochikotaura zisikanakidza unongochikusekerera
Ewa, makambona chima pano. Munhu wewe ndakamstadha. Munhu ikruku. Akaridha kuti okay, ndikantame ndiri muzone yechibalance ndiri mugayi. Ndingoramba ndingotonge balance. Zvokuti kana panonzi paitika zvinonzi zvaitwa nemagayi muna mangotanga nekuti number 1 asi nyaya dzake dzawandisa dzapara kuno nechibalance chake. pane dzimwe nyaya dzaakapomerwa dzokuti kana vasiri mabharanzi vacho vasati akanga chimoko chemunhu chepanextra treason kai murder munhu wamuri kuti bharanzi zvamusingakwanisi kuita pana mwambo yachomwari vakuru muraini munomu vodaitiri murume wacho papasina chemumbotaura vouraya munhu temai munhu nedema vaitorwa nyeka vachisekedzwa kusvika uku iwe zvoti chomwari mafa ataura zvinonakidza apa iye achingoro wake yosmairi yake vamuchipseka kuti newewo saka inda usikadobudisa chibharanzi mauri ko ndakazoti wamaneja ndezveshuwa iyeyo iyeyo uyu kaite mutungamiriri wekambani iyo balanziye anzitorana kopanodiweri pakambani aubvumiri izvo murete chiukama hadzibumbirere mutemo haribvumi kuti pave netsotsi tobata matemo saka indayo uchiramba kuti bhambi apa tiri kuziva kuti bharanzi isi tokokuda wakadaro kuita sei ukubvumirani nacho ani nani varirekodera maborini aurekaja kilati knockout rhythm Island breeze reading. ndiye hawiti wacho ndozvikunetsa tapana toti mazita acho twakunetsa mumwe akambonzi hawite mwayo zvimodipopopopo azvitajaira kunzi kana ari mukanya kutoziva kuti ndiani iwani munhu Saka vari kwaBorinja? Achauyireko. saka yonomuziva anonzi kilati Ndambopinda na Mega B. nongomuwa unongoita sei anokomuwa kasiya hamuzivi aringomuwa koningi jalafu unomuziva Kirikidadada. kirikidadada yakaitwa muna oktoba Fainzi hanzi vamwe vanofunga kuti ndinoba. vamwe vanofunga kuti ndinoba Pinda pinda vanene vabaglaba hanzi ko eclash hanzi muna july usacheme utazoita clash uchiti amai engapane ada kumavisa august hanzi muna august chaivaita masodasti pinzira mukamera neshamwari yangu ona neneza ndikuti nditengerewo wane chidoro handisi ari kuti handina keshi doro racho chii z aiwa taura doro racho chii z double punch ndiyo z yakareka asika isemfemiri asi rimwe ndimutengero handiti zvaakunditaura zvacho aipopcorn chaiyo hanzi mari yangu ndakazochengetesa bhalaki mari mwezoro paipai asi mari mwezoro wacho ndiri kundimutengero wangu
wangonitengera 1 zvizvo shamwari yako riri paindi wanitengera 1 wapedza unitengera 1 kacho kapera wabva watanga kunditi zvakatoma ndanitori nekadhore pamoti mangwana ndoenda sei kubasa sekuru frangu havasi kuenda nemota saka zvakatoma nhasi manje bhala kakura watikendowandimari mutoro wendinaye kwakunotengeswa ndarizoti iri igudi plan unozoti ndozvidira endai munonyimwa kamuchitira udovarambira vasinovanochinja chinja nezuro vairamba 10 rand nhasi yateka atwere yakuno kutaurira nononyimwa atwere nyatsomira pazuva mira apo pauye mira ikoko wakamira uye asibharanzire uyu anogara uyu agara patimba akauya rini mutaundi zvarini 94 wakuda uchebe aigara kuti anogara chigugokwe ibhambi wazvona mbaranzi chimutaura kuti uri baranzi pedza mari majoki kwewewe ausatamborova joki ausatamborova kana kwenda futi unokundwa nabhiri bhanda inda usikatoorova sini manje unofaka wane makore manganatwe wakura zvinhu zvakudhara handitika wakura wakuma 40 ke handitika but unogara nebharanziro pamba penyu chimavurova mbama waita boatwe Mad Marvin. Yes, Makange. Nokufata utaura daira iking ndimo ndutaura daira andina makanga nguregedzera nguringengera zvinhu kuno kuzvinhu mahara kuZimbabwe zvinhu zvakaita ichi chinonzi zvinhu beans geriwa beans usati wadaira kusakanga aiwa handina ukanga aiwa handina ukanga naenda kanga rega ndaenda newe aiwa time yacho munongojajawo time It took so long. inini time yawaende kana tunde asi murida wejongo ndondowatanga apa uri munhu wechechi ukubuza ndakanga kutotaura chaizvo chaizvo uri kubvaruka apa unoenda uchechi kwamakandiwo aiwa atipotona zine list remwana grade 0 Mwana akatoenda kuchikoro. kwaenda magazini ndakokubudirira kutenga magazini tiri muna January disease zvina zvakakii watenga magazini rekuverenga watadza kutengera mwana zvinhu zvechikoro njira kuchikoro uri kutodiwa futi inda ndekupiko iri uchimboona iri magazini iyi magazini meti zvese izvi zvirunyorwa makala cobra drum majingles zvimutori zvikudiwa kuchikoro grade 0 skipping rope plastic blocks Budiriro number 4. Avatomudza creation yenyika because sinhu zvatinofanira kiti inofanira kugara iripo kai because vadotomudza creation because maskipping ropes achiwayo zvese Tamborini tamborini panopotiwo mwana waka grade 4 nganonozvikoita akamanozuka nazvo anoenda nezvake aiwa zvinosara ipapo Aiwa, ungatenge zvokuti zvinozosara izvonotorwa kunge mari yekutenga bhazi akaseka chipa 5 rand kaskipping 50 cents shiri wediremboridzikisa nyota iwo munhu anoenda kuchechi kwamakandiwa wauda kudzikisa masisa mahewa
male chimomira unyebera mwariyo kuti chi unoenda kuchechu chinwa izvozvi asi mambondiona ndikaeliwa aiwa kungomwa izvozvo zvazviite ufanira kudira hafa Plastic scissors, guys. zvidhure izvi madhola zvinosvika $30 but 16 ka zvinhu zvacho zvingani zvese hazvisi kuma-20 nezvizvo Mutton cloth. ma-5 madhora Bricks. zvatopo hapana Morris Depo natawanda chingonzi mapurisa ndikarohoka kangu chozi mushimashira muchiti marikruti paanenge achimhanya anobva amira obva saruti sarutwa ndikati hei life ndegana mboda kukwatawo ndirimo ndikati hei ona tsiyo dzako maitiporadza kuti tsiyo dzake dzamali ari kunzi shefu yeyu vatoriko hobho nemumwe ajamukira nemuchikwereti chake tangani eita birthday kasatadhe rake kahana kana mari uzondosipako vamuti mari yangu uda izvezvi vanenge kunyatsotaura yavo kunyatsotaura chishona chaiyo chaiyo sina chisiri yekugokwe ya ndachotsoti ya munhu ari kujamura ya saka kana akugrafti ndo anenge achiita iyo kuno kunenge iri soft ka uchitaura zvimwe zvezviya but hanzi akazopinda aiwa pane mumwe mufana wake asiri uyu mumwe mudiki pane mupfupi so akazopinda anudza promise ndiyakapinda apedza hasi uyu Bevin nega ari kukwata mheno aisangona kupinda ane mudhara wachona ari kukwata kumamiswa zvavanoti mudhara kana une mudhara ndemuhomba ndianochunira vese avanogona kutopinda mupolisi pane imwe bhulazi yake atazomuona iyo inembudza zvemabhebhi nengida zvesipana inoida license futi ndoitazoenza mari hanzi amira ndonoita neyangu chitobuda buri